Ah. Inga hembe yatopera iyi. Ha, yapera ndopayave. Hmm? Ha, pakusaindwa panapa. Aiwa, vanhu vari kushanda. Ari kuitwa zvebasa. Chokwadi. Kwakanaka. Yowe, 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 titambire. Eh, nhasi ndofunga kunotonaya chete. Manditsika kudai. Titambire. Yowe baba. Eh. Ah. Mutambire kwambuya. Eh. Ah. What a pleasant surprise. Ah, mimi kuomesa mabegi pasi watadza kutunza mabegi. Wanoita nei? Ah, iro bhegi rako lili kurema kudai so mune chii asi mune simende? Mani mune masurprise ndakuigirai maparcels. Aiwe. Kudiyasa ndikuigira maparcel. Maparcel ndinomada. Ah, aruma akawandisa. Ko musiyamwa makasimba here? Ndekuno makadiiko wangu? Ndiripo zvangu. Mai Wolf. Ah, ndipo mwanangu, makadii? Tiripo zvangu. Achihera munopinda nezipinei. Mwakasimba here baba? Ndekuno wakadii akomana? Ah, tinofara makadii mai? Ariko muzukuru wangu. Ah, muzukuru anofara zvake. Kwaari kupi? Ah, asati auya ari kwatete wake. Ah, nanhasi? Nanhasi asati auya. Aiwa, achauya hake. Oh. Naye kumba ikoko auya. Alright. Okay. Ndikati ndinorasa. Ah, don't worry. Don't worry. Zviri Ah, mudzimba. don't worry. Don't worry. Zviri mudzimba. Saka mamuri sei muroti? Ah, tafamba zvakanaka. Makanaka zvangu. Hamuna mbonetswa nemapurisa. Aiwa kana. Takafamba zvakanaka. Asi naye baba ungandatiregedza wandinozokorobwa. Ah, don't worry, sweetie. Ah, chikandopinza mai manje. I'm sorry, mama. Zviri mudzimba. Pamusoro baba. Mabasa aJojina ese iwaya. Baby, today's girls day, so saka ini naLily tichambobuda. Awa maitanya kuenda kuchindiziya. Ah, iwe. Mira kani maitanya 2 minutes ndikondochinja ndodzoka mai manje. Enda, enda baba tati. Usandisiye maitanya. Alright. Zviri mudzimba. Zviri mudzimba. Zviri mudzimba. Hameno kuti maprice acho achiri here kana kuchiri munomu. Ndauya nemusoro wangu ndasikana. Asikana timbokugadzirai mamarova asikana ndakakuti munofanira kugara muri kumenyu muri kuno musaluni. Ari kuita mari kumari Akasvika usingamboiti akuenda pa 3 4 5 6 Iyo tiri maregular customer muno kani. Nemarisha. Ah, tukotu. Alright, it's okay. Maitanya kuchema chema iwe. Ngoti ngoya timbokuita mhara ndikuti tiuye ka Sorry, alright, wauya chimwe achikugadzire. Hello. Iwe garai pamba iwe ndikugadzire musoro wako. Pakasitera kekuti baba akanyanya disco chema kuti ndiani akuitisa musoro mu. Shuwa here asikana aiwa rega ndikugadzire. Ya, saka tochisa shape yakaita sei? Pane mastiletto, pane macoffin akawanda mashapes acho. Unoda ipi iwe? Stiletto would be nice. That's okay. Simaitanya zvakuita una babatanya it's very bad. Really? Of course achifana kumutiza. Munhu wepano tikuese kwandaenda ndingaida kuti here. Aiwa. And it was a decision kumupa love potion. Saka you have to suffer the consequences ka. Aha, babatanya anoziva babatanya abve pamadhirezi. Kese kadhirezi kapfuura babatanya anenge toziva kuti aka kadhirezi kakuita nezveizvi. Aiwa. Asikana munofanira kuziva kuti varume vese ndozvavari. Ukatozvitsvaga ungambozvipedza. Iwewe zvaunofanira kuita kungoluka sexy chete kuti asachiveve kunze uku. Chokwadi asikana. Akangoziva kuti mukadzi wangu akanaka haatarisire kunze. Ende imi asikana mubedroom ndimo futi munozvitanga. Munovanyima, mavanyima anobuda kunze uku. Akabuda kunze haadzoki. Munofanira kuziva kuti munhu wemurume 4 days haagoni kudzipedza asina kuwana zvake. Chokwadi asikana. Babatanya really loves you. Either wamupa mupfuwira vanhu hauna. Zvauda kutotanga zvekutry kuspicer zvinhu izvi uchazvikanganisira wega usitanga uchema futi mangwana. Isusu as other ladies totochiwo dai takawanawo a man anokwanisa kutida madiro anoitwa nababatanya. Mupfuwiro unozongopera wani asikana. Ende ukapera munozongodzokera pasame problem if not worse than before. Plus munofanira kuziva kuti kune vamwe varume vakazora zvingori zvekuti haapfuwiriki. Ndopai paanopedzisira asina kana affection newe mubedroom wotanga futi kuchema kuti asikana zvakabva zvakazodai. Eh, vasikana, siyana imeni. At least anombopfidzawo. Ndini ndongofira kuti upambi wemwe munhu. At least anombodzikamawo babatanya. Square square. Ah, Maitanya ozoita murume. ah mhedo. Ende asikana bvudzi renyu rakanaka. In 2 weeks time ndoda kuzokuona futi handiti ka? Ndopawanogadzira zvakanaka. Wachena. Wawa ndichauramba, ndichauregedza, ndichaurega. Ona mbuya vangu ndakazovarova, ndadhakwa nehwahwa, ndakazovarova iwe, ndadhakwa nehwahwa. Oh, ye, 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 ye. Ndati hwahwa ndichauramba, ndadhakwa nawo. Ya, ya. Ye, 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 ye. Ndati vambuya vangu ndakazovarova iwe. Ndadhakwa nehwahwa. Ndakazovarova iwe. Ndakazovarova. Ndati hwahwa ndichaurega. Ya, chaurega ini. Ndati ndichaurega. Yona mbuya vangu ndakazovarova. Ndadhakwa nehwahwa. Ndichaurega. Nhamo yako ndeyeiko iwewe? Maitanya wandisiya. Kusiya kuita sei? Wakadyiswa chete iwewe. Unoenda kutauni uko wachindisiya ndiri pano. Saka zvine basa rei izvozvo? Muzorwadza unotosiwa naMaitanya. Uri kuti wasiyiwa warambwa here iwe? Mino kutauni, mino kutauni kwaenda uko wachindisiya ndega. Iwe, you are a disgrace to the whole nation iwewe. Inwe nhamo imwe hairegeri hairambirwe sadza. Chisumuka apo tiende uko. Ah, wasi kundiona ndiri panapa maitanya. Hodo. Ngatizisiye zvakadaro. Ii, ende wacho zvakanaka. Nani ndakutoiswawo manews. Manews manazerei, baba Tanya haso. Nani ndikumbira isiro foni yangu chacho. Lily boy. Boy uchazivaita. Ah. Kungobvunzawo zvangu semunhu mukuru so. Maitanya. Antu wangu akatora foni yangu akanoisa pachaja. Foni yangu yanga yapera moto. Saka mabuda ndinoisa pazuva panze. Iye achikutarisa matasira ari kutarisa. Ha, maitanya. Saka makutomupa muganhu wekutarisa kuti utarisa kwakati saka kana musiri kugutsikana nekutarisa simukai muise jira apo musaona kuti ari kumutarisa. Kungobvunzawo hangu mwana wangu kuti muno here muyasaluni munomu. Asi paimbawe. Ndozvamusingadiri kuyekumba kwezviri maitanya kuti unondichengera unonditanya asi tanya. Ndinombokuchengera ini. Uri mwana wamai vangu. Tinenge tichingoavoida macircumstances amamuchitaura. At least angonditarisa akandibata ruoko handina kuzomuisira mupfuura saka hazvingandidatya zvekudara naye. Siyana nemba yangu. Ndamboibata imba yenyu. Ah, naizvo nguva tinotarisa kuti waenda kuzvibhorani watanga vanhu vangani azotakurwa bhaketi nani ndiri munhu wemusikana kai. Yeah. Ah. To control it. Plus vanoda kundiudzira zvekuita tiri musani tiri pai. Imi navabatani makasangana kupi? Ih, kana wapedza wozotiyera ini ndatungamirei. Ah, maramwa. Omasanga here maitanya. Kani munoona murume wangu nemupfuura wake kuti haufari. Zviri mudzimba. Kuba nkuru maitwa sei? Maitanya usandisiye ndega panapa. Unofunga ndosara naye. Ndoda kuenda kwese kwaunoenda unosandisiya ndega. Aya ndiwo mashura angu andakamboona pasi pano. Chisumuka ndemba baba Tanya. Haiva. Sure. Ko bhasikoro iri? Todzoka chiritora. Zviri mudzimba.